Saka daddy, handimuzoti birthday rangu ratosvika ka. Apa imagine ndiye ndichida mapresents ese shamwari. Valentine's Day present nebirthday present zvese tifanira kuzvicelebrate chero Iyo, riri same day. Zviya zviri musi one. Eh, Zvevhari. eh, tifanira kuzvicelebrate zvese same day But iroro. anoziva kuti hatina mari. Ah, iwe shamwari iwe start saving now. Ah, start saving now sha. Kusevha chisina mari. Tosevha ndichisevha ndichibva nekupinda nekupi. Ah, sha, you have to make a plan sha. You have to start saving. now, Hazvinetsi. sha. Handi unofarira Unongoziva zve one handi unofarira zvebaking here? So, Ehe. Takumbomirawo kutenga mukaka ne nenhingi nemazai nemapotato. Tichisevhera birthday racho. Takumira kutenga mukaka. Handina birthday babe. Ah. Hausiri kurubva kutaura nyaya yebirthday ra? Handina birthday sha. Birthday rine basa re. Birthday kusiya kutenga mazai nomukaka. Toda kuti tisevhe mari inobva kupi? Wataura nyaya yebirthday apa. Handina birthday yangu. Handina kana birthday, handina kana basa birthday. To every month tichitenga mazai edu nemukaka yedu andi sezvekubhekesa bho. Handina birthday inini. Handina birthday daddy.